takwana tese handitika kwasiyana muri ndekwani zviya Chikomba muri yekwa Chikomba taakuti titange dare renyu handiti kutanga kwatichaita dare renyu rine matangira ariri kutoita saizvozvi nekuti mutete wenyu mabvisa nai zvichidudzira kuti dare renyu rakutanga ndaikumbira kumhuri yekwa Chikomba kukusimbisai futi zvakare kana tichinge tanzwa chatinenge tanzwa musina kugutsikana nacho munofanirwa kupinda mudare rechitatu dare rechipiri zvichitaura kuti kumatare esaya kuti amire sematare matatu munofanirwa kugutsikana nai saka tinokukumbirai kuti mudare kana tamudare ane mubvunzo anobvunza topanana mashanzo ekubvunza nai zvakanaka ndaikumbira vana baba vakamirira musha wese vangani vana baba vakamirira musha vairi zvakanaka wasimudze maoko zviya zvakanaka tinotenda Mwari tinotenda pane mafamily mairi family imwe chete ndeye kwenyu here pafamily kwakarorwa mukunda varipo saka ndiri kubvunza kuti pane mafamily mairi handitika zvakanaka regai nditaure nemi family iyo iyi yasumudza maoko nai kune nyaya yandiri kunzwisisa panguva yandiri kurutsa ivhu rangu saizvozvo nyaya yandiri kunzwisisa inonzi mukati memusha wenyu vadikani imimi munoda kugadziriswa munonzwa kutsanangura kwangu nyaya yandiri kuti mukati memusha wenyu munoda kugadziriswa nei zvakare munotaura kuti kuvaka hakusiko kugadzirisa zvipfuyo hakusiko kugadzirisa asi kune matambudziko anowanikwa mumusha umu anoda kunzi agadziriswe matambudziko kana achingouya anouya akatarisana navana vanakomana zvakare nemadzimai avo achiuya zvakare anouya akatarisana navaroora zvakare zvoita sekuti vanakomana nevaroora nevakadzi vavo kugara kwakanaka mudzimba kondoramba kondotadzika kuoneka zvakanaka handizivi kuti nyaya iyi muri kuiona here nezvayo kana kuti kwete zvino ndinotaura ndichiti ini ndinoda kuti mugadzirise musha wenyu nekuti mune vana vevaridzi handitika vamakaroora zvakare mune vana vevaridzi vasati vasangana nematambudziko kunyanya akakura mutange magadzirisa izvi zvimwe nezvimwe zvinoitika mukati memusha wenyu zvinoitika mukati memusha wenyu handitauri kuti baba makabata handimunyatsonzwisa handitauri kuti baba makabata munozozvisa zvandikutaura ndiri kutaura nhau yekuti mumusha menyu mune ushereketwa asi zvamune ushereketwa hwaenda kunodirwa kuropa renyu mimi hwaenda kunodirwa kwamuri ndokuti musha yenyu hamuchagoni kuzondoonana mukoma nemuning'ina maakuita sevanhu vanoita sekuti uyu neuyu anonongedza uyu neuyu anonongedza uyu pakugara kwedu nepakurarama asi mune ushereketwa hunoita kuti mupandukirane sorry zvino vanondituma vanonditi ndikutsanangurirei ndichiti nhasi baba anogona kurohwa nehana achiti ko nhai umwe wangu ari kundifungirei imi muchirohwa nehana kuti umwe wangu ari kundifungirei zviri kumashure menyu ndo zvamunofanira kubatana muchigadzirisa ndokuti kugadzirisa musha munonzisa varume zvandikataura ndichiti zviri mumashure menyu ndo zvamunofanira kugadzirisa kuti mugadzirise musha munoshaya kuti zvamunoda kugadzirisa zvacho zvii zviri mumashure menyu mumashure menyu mune urombwa hurimo asi kune vedzinza vanoita sekuti vakanobata zvavakadini zvavakabata ndokuti zvavabata izvo zvavakuvashungurudza mudzimba dzavo vaakundosvika pakunoomberera mukati memba yababa venyimi ndokunzi mimi muite sevanhu munotadza kudini kundowirirana kuimba yababa munini baba mukuru saizvozvo hanzi titadza kutsikidzana kana kuonana savanhu vane chiremera paupenyu hwedu nyaya iyi munoinzwisisa nezvayo here kana kuti hamusati maibata nezvayo hatisati tanyatsoibata nezvayo asi kusawirirana kwamuri kutaura kwekuti uyo
anofungira uyo achifungira uyo. Ndo pandiri kutaura murume nhasi. Ndinemi mudare. Zvandinemi mudare ndiri kunzi mudare renyu. Imimi hamuna urombwa hwamakabata maoko makatsvara. Imi hamuna urombwa hwamakatsvara. Asi mumashure menyu mune urombwa huripo. Vanoshereketa pamusoro peurombwa uhu ndokusvika panguva yekunoomberera mukati memba yenyu imi kuti mimi sava penyu vari kutariswa nhasi kuti imi ndimi mungaenda mukunotadza kunoonana kana kutadza kuwirirana mondonakuririrana nyoka mhenyu. Asi pane vaiti vezvisina kunaka vari mumashure menyu. Zvikanzi nhasi ndikutsanangurirei kuti regai kupumana varume, regai kunongedzana. Kune nyaya yokuti badzi musha ugadzirike. Zvimwe nezvimwe zvatinoona zvifambe nenzira yazvo yakadini yakanaka. Nekuti ndiri kuona maita magurupu maviri ipapo, asi mune chinhu chimwe chete chamunofanira kugadzira. Ndokuti varoorwa mukati memusha vasvika, muroora uyu atsangana dambudziko, dambudziko rasangana naro muroora rinode chii? Aiwa, pamwe ndekwababa mukuru kana kuti ndiye uyu atisi kuwirirana naye ari kukanda mhepo yokuti tisadze kuonana. Animonyatsonzwa? Asi regai kunoita chinhu chipi ichi. Asi imimi nhasi nokubatana kwamaita, chibatanai kuti mugadzirire nhau dziri mumashure. Nokuti midzimu yenyu chaiyo ndiri kuiona yaita seinonoramwa, inonofuratira. Mondoita sevanhu makundotaura nekunotaudzana kutaura kwenyama, asi midzimu yenyu yaifanira kuuya ichikubatsirai, ichikusunungurai pamusoro pematambudziko ose neanoturwa nevapenyu vamusina kutadzirana nawo. Sei muchinongedzana naini? Kunongedzana kunosvika kupi uko? Kunongedzana kunobuda mumwe macho mukufungirana. Vana mai, vana baba, chandoda kuti mudi mubatane. Anditika? Chandoda kuti mubatane. Nekuti nhasi maenda kunobatana, sekubatana kwamaita muchiuya padare rino iri. Zvakanaka izvozvo. Kana musina kunzwisisa kutaura kwatiri kuita padare rino, munofanira kutsvaka futi rimwe dare richinongutaura the same. Chiri mumashure menyu, kutaura kuti chiri mumashure menyu ndo chinotevera mutsoka dzenyu. Ndo chinoita kuti nhasi musaonane seukama hwakanaka, musaonane seuya ane chekuita paupenyu. Nekuda kwei? Nekuda kwokuti ninge awana dambudziko, nekuda kwokuti mwanakadzi uyu haasi kugara zvakanaka. Ndokuti sekuti nhasi uno hatichadini, hatichawirirana, hatichaonanisa vanhu. Tichifanira kunge tichigadzira dambudziko iroro richifamba richipera zvakadini zvakanaka. Inzwai. Zvinoita here kuti baba imimi vana vamazvara movazvarira mweya wezvikwambo? Zvinoita? Zvinoita here kuti baba ava vana vamazvara vanakomana onzi ava marombe aya haana chaanoburitsa? Zvinoita here? Saka zvatinoramba kuti hazviiti, tinofanira kuramba tiine mwe muono watinofanira kuti tionesane. Nhasi nyaya yangu paigere ndepekuti mukati memusha wenyu kune rumwe ruoko runoombera, kune nhau yebute rinokwidzwa kuchikuva nguva nemisi. Asi ndikatarisa kuti ruoko rwenyu here zvonzi kwete, ndikatarisa kuti ruoko rwavo ndonzi kwete. Asi mhosva muchingoramba muchingopuhwa. Animonyatsonzwisa? Chamuri kupirwa mhosva chii? Inzwai, musati umwe neumwe akaitawo mari kana kuti umwe neumwe akaitawo zvaaita moti aiwa uyu ane faro akabata akaromba. Pane dzimwe mari dzinongouya nenyasha dzani dzaMwari. Murege unongedzana. Mese rugare munarwo, asi pane nyaya yekuti mweya uyu kana ofamba unokubatirai rugare. Unokubatirai zvamunobata mumaoko menyu kuti mushaye kuonekwa savanhu vari kushanda asi muchidini, muchitoshanda. Mweya uyu inotisakadza, mweya inotishayisa zororo, mweya inoda ropa pagore, mweya zvakare inoda mari. Iyo mweya ngairayirwei, ngaibve mukati medu tirarame upenyu hwakanaka. Unoti mimi muzvara nhasi nai pamusoro yechangamira nakubvunzwa bicha mutezve nakubvunza matambudziko atakusangana nawo nhasi, kusavirira kwatakuita bati kumashure kwese vabereki vedu vachi vari wapei saka kusina dambudziko rakadai iroro. Saka ari kukana dambudziko ndiani? Ndiwo pandiri kubva kwese aivirirana zvakanaka chipamwe chete, asi nhasi mufa kwazota vabereki vacho achawirirana sei? Chii chakukonza ichocho? Ndiani akukonza izvozvo? Rega ndikutaurire murume, baba vako namai vako vachiripo vanga vakamira seshield kwemhuri semhuri. Mwanzwa? Zvino zvawanga wakamira seshield kwemhuri semhuri, nhasi maisaona kuti matambudziko anosangana vabereki akamira sei. Nhasi mimi nhasi masara pachena, makuchinyatsoona manje nekunongedzana kwamusingafanira kunge muchisvika. Makuona kuti ningi anenge ndiye ari kukanganisa, ningi ndiye anonge anokanganisa, ningi ayewa. Ivo vabereki vane shield yavo yavaitoshiridha
kuti mimi nhasi mugare upenyu hwakanaka. Kubva pavaita vabereki vachirarama upenyu hwawairarama hwakanaka hwakakunakirai mese, imimi maiwombera here? Maisuma midzime here? Maitaurira here kuhondo dzese dzinoda kupinda mumusha? Zvazvisingaitwi. Nhasi uno vabereki venyu mashure umo vaivanga vari vanhu vanga vachingwarira upenyu hwenyu imimi kuti mugare zvakanaka mubatane. Asi nhasi uno mazvarwa sevana hatichabatana hatichaonani, nokuti nhasi uno imi makumira nokuti chechi yangu uya kumira kuti chitendero changu chitendero kumashure. Vabereki ndivo vaikushiridha ipapo. Saka nhasi uno makuona matambudziko. Ndakudzoka ndichikutaura sekudaro. Asi matambudziko nhasi muno munofanira kutoaona sababa. Vana venyu vachauya chino vane hurukuro sababa. Kuti upenyu hwenyu huende kunogadzirika zvakanaka, moita sei? Muchanongedzwa futi navana. Vodzoka kuti baba imimi mune zvamunoziva imi. Namukoma venyu kana nemunin'ina wanyu. Asi zvamunoziva chaizvo pane pasina. Chikonzero, mhepo dziri kusumuka kwese kune kwaenda vana. Dzasumuka nokuti hapasina shield. Hapana chidziviriro. Nhasi vaviri munobayana, vaviri munonongedzana. Munobayana nekuda kwei? Zviri mumashure magadzirisa here? Hondo idzi dzinongoda kungobuda pese pese, dzisingafaniri kunge dzibuda. Zvange zvichivharwa nevabereki venyu vasingakuudzi, vasingakutaurirei paupenyu hwatinorarama nhasi. Ndo kuti kumubvunzo wenyu ndakupindura here kana kuti kwete? Tatenda. Muri kuda kuzodzoka panyaya yekuti kubatana. Handiti tobatana sei? Nanhasi takambotaudza kuwirirana nanhingi. Tichauya tichiregererana sei? Asi kuregererana hakuna gumi remazuva. Tinongoregererana zvakadai zvatakaita semhuri. Mukoma we, munin'ina we. Iwe, takadzivirirwa nekuda kwerima ripi iri. Saka kubva nhasi ngatisununguranei titangofamba upenyu hutsva. Handiti zvinoitika zvinhu izvozvo. Asi kana mukaramba makasungirira munondoropanana muganhu PI chairo. Wekwababa munini nokwababa mukuru titsikidzani. Asi patinozondoonana tataramuka mukati memusha toonana kumabasa ekuti tikwazo tigone kudini kuzokwazana kuwirirana sevana vakazvarwa mumusha. Ndinotaura ndichidaro kwamuri. Eni zvakare mubvunzo. Pane chekubvunza. Nai baba, ndimi mukuru here? Ini ndini mukuru. Oh. Ndimi Dangwe. Dangwe riripi? Oh. Baba, ndimi Dangwe. Kuwakomana ndini Dangwe. Baba, ndimi Dangwe iri. Mukati kwete, handitika? Asi, Dangwe nderi, ndizvoka? Asi havasi Dangwe. Asi Dangwe pakuzvarwa semwanakadzi, handiti? Vakutonga kumusha kwavo kwawakawanikwa. Nhasi imimi ndimi Dangwe. Dangwe munongoziva kuti upenyu hweDangwe munoziva. Mukomana mukuru ngatiende tinofesana naye, handimuzviona? Mukomana mukuru tifesane naye. Tiri kusangana machallenges akati handidi kumukomana mukuru. Tete ndimi kuudza hanzva dzenyu. Zvinotodini? Dzimwe nguva havana kujekerwawo, dzimwe nguva vanenge vasingaoni zviri muono uri kuona vamwe. Mwana wamai ngatimbofambe. Mobatana pachiitikwa chinenge chichiitika pakugara nepakurarama. Zvino nhasi muri pachiitikwa ichi. Ndinoda kuti muchenese mwoyo wenyu. Dangwe rinotogona kunzopumwa unzi wakaromba, handiwazvunzwa. Asi usina kudini? Usina kubata. But nyaya iripo ndeyekungoti ngatigadzisei hunhu hwedu nechiwanhu chedu nechikaranga chedu kuti zvifambe zvakanaka. Nai. Ndiro yemuti nenhikire nebakatwa zvinhu izvi zvaishandiswa ndiani? Zvaishandiswa namai. Zvinani? Takazvidzorera pawakafa takaendesa kwana sekuru. Munozviziva here? Makazvidzorera zveshuwa shuwa? Oh. Takadzorerwa nababa vachiri vapenyu. Vachiri vapenyu. Zvakanaka. Mukazviziva kuti zvadzorera handika? Zvese chokwadi. Rega ndikutaurirei nhau iripo. Zvinhu izvi zvazvisiri zvababa ndezvazvo zvamai, handizvo? Zvaishandei? Makambozvinzwisisa? Rega ndipinde ipapo. Pazvaishanda nemushandiro wazvadini? Azvaita. Nyaya yendiro yemuti nebakatwa iyi zvazvine nhoroondo kubva kumusha wamai vani venyu imimi. Zvazvine rupawo, kana tichitaura rupawo zvine ruchengeto. Kwamuri mimi sevana vari kuzvarwa musha mupi? Umu.
nhasi zvazvinedzivirira zvaidzivirira mukati memusha wani wenyu mimi muchengeteka savana. Asi pazvakanzi nhasi ngazvichidzokera kwana sekuru zvakadzokera, zvadzokera saizvozvo. Mbereko yaya yaikuchengetai kwana mai yabvaruka, yekwana baba yaya yaikuchengetai yemudzimu wenyu wemusha chaichaiwo wafuratira. Ko ndiani achakuchengetai? Hapana. Kwakuchitaura kuti nhasi uno ini ndakuenda kuchechi, uye akati inini ndakuenda kuchechi, uye akati inini ndine zvanguo, uye akati aine vana vangu. So kufamba ikoku kwandiri kukuonai, umwe neumwe anogona kuti ini ndozvifambira ndega ina vana vangu, umwe neumwe ndozviita zvangu ndega nevana vangu. Asi nhasi toda kuti tiite chinhu chimwe chete. Taita chinhu chimwe chete ndokutaura kuti musha unowa unotigadzirike. Zvimwe nezvimwe zvinoda kuti zvifambe zvakanaka zvifamba zvakadini zvakanaka. Zviri mumashure umo zvinoda kuti zvirayirwe zvivharwe. Hondo dzinoshandisa vana, hondo dzinotipedzera mari, hondo dzinotitorera zvakanaka zvedu zvatinofanirwa kuva tinosangana nazvo zvisawanikwe zvichihwanda kana kunzvenga, asi tifanira kunge tichifamba munzira dzakanaka muna tenzi. Bai vangu ava munoenda kuchechi kupi? Mari? Oh, zvakanaka. Makatarisana naava ndiani we? Ndibamkuru. Nhoroondo yandiri kutaura kuzioni vakambokutsanangurira yomusha womugeri. Avana zvakanaka. Saka nyaya yangu iri pakuti tichinamata tinofanira kunamata kumashure kwatiri kubva kwadini kwajeka anditika. Chitendero chiriko hongu, asi kune zvinodzima chitendero. Kana tadzimirwa kutaura kuti hatisisina rwendo rwoupenyu watinofanira kunge tichirarama zvakadini zvakanaka. Saka nyaya iripo ndeyekuti vana baba 1 2 avo namai vanofanira kuti vaone zvioneso zvavanofanira kuona mukati memusha wavo, kupumana nekunongedzana kwavanoita. Aiwa, kwetiri kunoku zvinotifambira zvakanaka nenyaya yekuti kune vanhu vanopuma vamwe, vanonongedza vamwe. Kana manzwisisa musina kunzwisisa, inoitwa back to sender. Handimonyatsokunzwisisa? Mhepo chai dzinovhuvhuta mukati memusha wenyu yaitwa back to sender. Umwe neumwe anofanira kubuda pachokwadi chekuti zveshuwa uyu ndiye akanga akabatwa akakashereketa. Handitika? Munzwisisa zvandiri kutaura amai? Ehe. Asi ndiri kuti panguva ino pazvara nhasi murume uyu haana chainacho muoko chakasviba chakatsvuka ropa. Handimonyatsokunzwa? Uyu murume uyu haana chainacho chakatsvuka ropa. Ndoda kuti vagadzirise nhoroondo yekumudzimu yekwawo kuti zvinhu zvavo zvijeke. Nekuti nhasi ndichivaona so, handisi kuona vakatopera vese paukama padzinza. Udzinza rakadini? Rakakura. Asi zvarakakura dzinza inongodhererwa imba iyoyi kuti tikangotuma zvatotuma zvinozosvika kupi? Ikoko. Variko kwavanenge variko, vochibva vochiona aiwa matemo akufamba kupopotedzana kwako, aiwa vofara vopembera kuti mazozviona zvaitika. Saka ndinokumbira kuti tinzwisise ipapo, tigadzise zvinogadziriswa. Kana kuri kudana midzimu yenyu yofamba zvakanaka. Kana musingazvikwanisi, handichazivawo kuti muchadanzira ipi yemunda agona kubatsirika nayo. Izwi rinoti nditaure sekudai muna Kristu. Nani? Mune here kubvunza ipapo? Ngatibatsirane tese. Nawo wozi izvo zvizvi asane ugorere ulipo zvinopera sei dambudziko iro wozi kurwarirwa ndosaka tauya tabva kusvike panapa. Weni sir, koni ribini o shiva koni search with thy code element obiranius center mighty korish mo searching wasana Abraham. Nyaya ingo inoitika ndeyekuti nhasi chamakatarisana nacho zvanzi kune mweya unoda ropa, mambozvinzwisisa? Kune mweya unoda mari, mambozvinzwisisa? Mweya unoda rufu pagore, mambozvinzwisisa? Nhasi takatarisana saizvozvo, chinouya chirwere chekubleeda, chinouya chirwere chekudonha, chinouya zvakare chirwere chekuti ndatakura pamuviri pamuviri hapasviki apa pobuda zvisirizvo. Ndaita izvi hazvifambi zvakanaka, zvongonzi dai ropa radeuka, dai mava munhu munounganira
munhu nenguva isiriyo, asi totarisa kufananidzo nemucherechedzo wokuti zviitikwa izvi zvauya nekuda kwei. Tinogona kuti pamwe nhingi ndiye ari kukonzeresa, asi asiriye. Zvonzi nhasi kune nyaya dzirimo mukati mechinyarudzi zvaivharwa navakuru, ndo zvinouya nhasi zvakunotarisana nemimi nhasi kuti musazoonani, musazotambudzane mukati meupenyu. Naimi izwi rinotaura sekudai, rinoti ndikubvunzei kuti nhau yekubhilidha kwemunhu makamboti maiona zvapera? Zvongouya ko nhau yemunhu unoona kurasika njere uri munhu wemurume, nhau iye mukamboiona? Zvakanaka. Imi mumusha mune pfari here? Asi dzinovapo, handimazvikuza, dzinovapo kana hondo dzangosumuka. Kubudirwa kune mweya unoda kutobuda kutotaura chaiko kuvapenyu, asi mweya iyoyo unoenda kuti wamboti sumu wodzika, wamboti sumu woita seunonovharwa, asi une mweya unoda kutobuda uchitodini, uchitaura zvaunofanira kunge uchidini, uchitaura. Kana mweya uyu wabuda uchida kutaura zvaunoda kutaura, uchataura zvao, wokurukura zvakanaka, tonzwisisa. Asi zvinhu izvozvo zvisingaitirwi pano, asi zvichiitirwa kumadzimba dzenyu. Panguva ino tingava vatauri vetsananguro, tongonzwisisana. Tsananguro dzenyu padzinotangira nepadzinoperera. Gadzirisai zvinoitika, zvadzisai zvinodiwa kumidzimu yekwenyu, movhara hondo kuti mweya iyi yose inotitambudza, inotishungurudza irege kuramba ichidaro nekufamba kwakafanira saizvozvo. Nai tine bvunzo here? Patanga darira acha hamusi kutaura, unozotaurirepi? Taure ndiri musungwa ndikutaura utaura wacho ndikodipa utaure ndikuri utaura utaure ndiri musungwa ndikodipa utaure pamusoro imam kunetsi pana pa izvi titoita chinhu chimwe chete kwazi todarire kuti mhuri yenyu yese andika muri zotudzoke kumba munhu 1 andika pana chikomba family. Saka apa muri kupiwa mukana wekuti mubvunze chiremba, musasaite chiguguba chekuti ndiri musungwa. Hapana musungwa, sunungukaibvunza tete mukati muri musungwa amai, mau yangu dare kuti mugadzirisike, zvinozoramba zviri kuti muroramba muri musungwa here naitete? Nhasi hamusati mava musungwa. Kana muine kubvunza ngatibvunzanei. Mune chigumbu zvese zvakanaka. sazoti mabva pana mozoti handandura kuti chinenge zvatopera chikamu chacho chiremba izvozvi zviri kukubatsira zvatokutaurirai pamusona kuzwisisa zvinzai. Kutaura kuti tapedza yedu dare naye pamusoro ngoda kuti mubvunzisisa musakuzwa zvakanaka. Taura kuseri ida muzvata kuti hatungaisa panapa kurwariko pana munhu akwe 9 manja naudi ari kuya kwatibasiridzwa tidambudziko ripfuure iwo. Nai baba, munhu ari kurwara 9 months arwara achiita sei? Ndimi ruziva kuti urwere hwacho hwakadini pagumbo rirwadza ari pano? ari pano. Mukafamba naye? Handini makaona muroi wenyu? Hamusati?
kana musati maona muroyi ndinokutendai, asi inzwai, musati mawana muroyi nanhasi musina muroyi wamanongedza, handitika musava munozonongedzana muchiti munhu yanenge akaroyiwa nanhingi. Muri kunzwisisa? Zvinozopa kuti imi mangwana mashayiwa muroyi munozobhadhara kana kuzoripa. Asi paukama tikati taregererana, tinogona kuzondoregereranawo nekuzonosunungurana mumwoyo, handizvo here? Nyaya yenyu ndeyekuti nhasi tiri kuteverana yekuti munhu ari kurwadziwa. Arwara munhu, arwara nguva refu, nhasi toitei? Ngatipinde muna chiremba tonzwisisa kuti musha yedu yakanaka here, yakachena here. Zvikanzi musha yena haina kuchena. Ndo nyaya iyi. Kuti muzorega kuzonotaura nekunonongedza nhingi, kutaura kuti misha yenyu iyi haina kumira zvakadini zvakanaka. Nhasi ndikatarisa kuti muroyi mamuwana here, pano ndiro mushayiwa muroyi. Chikonzero nhasi gumbwe munongoriti gumbwe. Ndambokutsanangura nechiti kune munhu ari kuda kubuda apa. Handimanyazonzwisisa. Kune kubudirwa kuda kuitika apa. Asi kune kuti munhu mweya ukada kubuda unovhariwa. Mweya ukada kubuda unodini? Unotsikwa. So pane nyaya iripo yakawanda yamunofanira kuzonzwisisa kumashuroko yanga ichiitwa kuvabereki venyu vakakusiyai. Saka nauye maitirwa navabereki venyu vakakusiyai, hamuna kuzokwanisa imi sevana kuzosara muzvisumudzira. Makaita sevanhu vaya vakangonosiyawo zvakadai nokuti chitendero. Nhasi uno totaura kuti urwere, totaura kuti uyu munhu arwara. Asi zvatataura kuti munhu arwara, magadzirisa here apa, toona miromo ndo yakutungamira kuenda mberi. Vanhu makudzoka mashure. Musatungamidze miromo kumberi yekunongedzana. Dzokai kumashuro. Zvaivhikwa nebakatwa iriya zvaitaurirwa nendiro yemuti nefodya. Hamuchazvizivi kuti zvakamira sei. Nhasi unochimirai sechitendero, asi chitendero chenyu handisi kuchiona. Asi kodudza kuti imimi zvamamakadaro kwakune nhoroondo yanga iri mashure kubva nhoroondo yamai vanyu vakakuberekai. Zvounziwa zvinhu zvavaishandisa kumusha kwavo ngazvive zvishandiswe mumusha momukwasha. Nhasi petu tazvidzorera pabva pasara pasina mbereko. Munoberekeka here zvakadaro? Nyai baba, munoberekeka? Mudzimu yenyu chaiyo yakanga itori mudzimu chaiyo yakanga yari mudzimu yanga itoona nezvekutochengeta musha. Asi nhasi panguva ino pakutaura kwandiri kuita, midzimu yenyu haichavepo zvachose, yakatofuratidzwa kudhara. Nokuti zvakanga zviri kumusha, ndotaura zvakawanda, sorry. Zvakanga zviri kumusha kwa mai venyu ka, mbereko yakakubereka iyoyo, mai venyu vakazouya apa kuzobereka imimi. Asi kune chitsidzo chakanga chatsidzwa kumusha kwavo kuropa ramai venyu. Ndosaka vanoti mukwasha kana atora mukadzi, ngabva atora nezvinhu nemidziyo yake. Bva zvaenda kunosumirwa, zvandosumirwa saizvozvo. Zvibva zvandochengeta imimi savana. Asi machengetwa savana, nhasi uno vabereki vaya ndokunzi havasipo. Zvodzi nhasi zvinhu izvozvo ngazvidzoswe. Bva zvadzoswa, muchitaura kuti zvadzotswa nemukuru wenyu. Zvakadzotswa nevakuru venyu, zvadzokera asi tichatarisi kuti nhasi uno zvadzotswa zvakugadzisa chimwe chete chokuti imi mubatsirike. Hapasisina kubatsirika, pangoone kungoramba pakangoshama, kunopumhana, kunongedzana, kunotaura mashoko asiriko. Apo mumusha hatichagarisani zvakanaka. Varume, dzokai kundangariro dzekumashure. Vana mai, musapa nezvigumbu, dzokai kundangariro dzekumashure. Kuti Mwari wamunonamata akubatsirei. Ndo mashoko angu murume. Saizvozvo ndiri ipapo ndokuchikumbira kuti imi vana baba vakamirira musha nana tete. Aiwa, musha wakanaka uyu, nokuti una tete, una hanzvadzi, una vanakomana. Zvakadaro tobatira pamwe chete. Manzwisisa musina kunzwisisa. Chinongodiwa kuti manzwisisa. Endai kumusha yenyu, kwa mabuda uyu nekwabuda uyu, mondogara dare rimwe chete. Zvinotoita sei? Todaidza here chiremba, kana tozvimiririra, kana todaidza muprofita nhingi. Asi musazoramba muri kungoti tadaidza muprofita uyu, tadai zvinhu zvinomira zvakanaka, tadaidza uyu. Kwangoda kuti padaidzwa chiremba asina kana sikireti. Wakwa baba munini, newakwa baba mukuru, newakwa nhingi, uyai padare ripi rimwe chete.
toita maonera pai pamwe tirege kuzopanana mashoko asiriwo. Tatenda zvedu. Bvunza zvenyu tete ndakukatai muda kubvunza. Panano chida kubvunzwa ndechekuti ini zvinhu zvakangondibatawo pamashoko akataura tete. Mashoko akataura tete munin'ina wangu inini uri kurwara. Wakasvika pakufonera mama kuti maenda kwaMutare uko musina kundiudza sei. Mukaona zvamunonge maona musati bvunzi. Saka ndo zvinhu zvitotondibata. Tete vari pano handiti? Tete vari kuzvinzwa? Munosunungura here? Mwana wazvanzi yenyu ndizvo? Ndio tete, ndimi tete. Uyu mwana wanzvadzi. Munosunungura here mwana wanzvadzi yenyu? Munosunungura? Nemoyo wese tete, ndodi kukumbirai nemoyo wese kuti nyau yakafanana neiyoyi ive inosunungurwa nekusunungurirana, handiti? Ngatisunungurane muzvigumbu. Tisarambe takasungirirana. Naimi. Mwana wanzvadzi. Tete ava, handiti? Une vana vangani vawakazvara here? 3. Wakamboudzwa here nemutauri anoti ukatadza kumira zvakasimba imba yako iyoyo haizomiri zvakanaka? Mukazvigadzirisa? Muri kungofamba? Asi ndiri kukuona waguma nevatatu ivavo. Unzwa zvandiri kutaura? Ndikuona waguma nevatatu ivavo ukaitakura zvina statement nhumbu inogona kungoparara kana kuti zvoradzika iwowo muchipatara. Pane nhau huru inoda kuti wambobudirwe. Hamunambosvikirwa. Ndozokutendai rimwe ramazuva kana wadaidza chiremba munofanirwa kuwa nekuzoona nekuzonyora nhoroondo pamusoro pezvinoitika pane mwana wehanzvadzi yenyu. Nai. Mashoko angu andingataura nemi sefamily kudai. Ndisingazivi pane here pamuda kunzwisisa pamusina kunzwisisa. Ava vakataura mashoko, vakataura kuna tete kuti zviri kuitika zvose kune munin'ina wangu, ndizvo? Tete ndo vakataura. Fonera mama. Mama angaenda kondoona mwana achirwara kwaMutare. Chokwadi. Tete wasvika pakufona kutaura mashoko iwawo. Zvikanzi tinoda vakataura mashoko okuti maenda kwaMutare musina kundiudza muchienda kondoona mwana. Mukaona zvamunonga maona musati bvunza apa. Then mashoko ataurira. Baba akazodzoka futi wotiwo kuna tete. Masoko amataura ndamazwa ndizvo zviri kudini zviri kubuda pane mwana. Kwakabatsira. Masoko akazotaurira kuti masoko amakataura nemuromo wenyu azadziswa. Ndipo todini. Muda kunzwisisa kuti tete vakataura zvemashoko aya vakamira papi? Vakamira sei? Ndiwo aroya mwana here kana kuti havasiri waroya mwana? Ndipo pane dare rese ipapo. Asi kupumana kwenyu. When he cited in order Abraham to be brought into Aki, a recent Oshmo searching Wasana, wide Benias with ID built into Okin eyesight, Shiori, Eremiosa Opemba Mtereni. Alright. Yese tiri tete vataura vasumudza muromo wokuti mukaona zvamunoona musazotiudzewo, handiti? Zvisava zviri zvinhu zvakakunjekerai, zvisiri zvinhu zvakakunakirai. Tete uyaya. Hatida kunzwisisa kuti tete vanoroya here kana kuti havaroyi, handitizvo? Ndiye mukonzeresi here kana kuti haasiri, handitizvo? Musagara rejira ugamai makatasa kuno. Tamadzai maoko enyu tete.
Tete. Inzwaika. Muromo wakabuda hongo handiti. Wabuda muromo. Kana chakaipa chichida kuzadziswa handiti. Chinondozadziswa ndizvoka. Chazadziswa chakaipa. Munozoenda kunonongedza ava muchiti nekuti akataura handimunyatsonzwa. Saka zvaakataura ndiye akadini? Akazviita. Munonzwisa zvandikutaura. So, rega nditaureni kwamuri Tete nichiti. Havana uroi mavoko avo. Handimunyatsonzwa. Asi nyaya ingoripo ndeyo kungoti ivo pachezvavo. Kune nhau yokuti kana vakataura vanotaurawo shoko rine simba. Munonzwisa zvandikutaura. Vataura sekuti shoko ravo rine simba. Shoko iroro harizoperi zvakanaka pakutaura nenyaya iyi. Nenyaya yokuti ndinenge ndagumbukawo, dzimwe nguva mandidarikira, dzimwe nguva manditaurira zvisirizvo pakufamba kwangu nepakugara. Nai. Nhau yandingatsanangure nhasi pana Tete ava ndeyokuti havana uroi Tete ava. Panyama yavo havana uroi. Asi ndinoda hangu kuti vazobviswa nyora idzi. Neidzi. Handitika? Baba, mama mkuru handiti. Ndoda kuti Tete vabviswe nyora idzi. Neidzi. Handitika? Vakakweshwa kangani nyora idzodzo? Oh. Ini ndakambowanikwa here pavaikweshwa nyora. Handinaka? Enda tizivane ndizvo? Saka ndiri kuti Tete ngavabviswe nyora idzi. Asi ndida kuti vauye vaine mufananidzo wekarusero kadikidiki. Munyatsonzwisa. Ndoda kuti vauye zvakare vane kaduri kadikidiki. Ndoda kuti vauye vane huku nhema. Ndogezesa nomukaka. Nefodya rebute. Wogezeswa Tete. Zvinhu zvifambe zvakadini? Zvakanaka. Ndatenda zvangu. Ndopa ndopedzera dare renyu. Kana mukati muri kutukana kana mukati uchazviona iwewe. Uita munhu akazoende kusangana netsavanaka. Unondozi ndiwe. Kana dai muri muchaya mukazvinozona mukazorwara munodini. Unondozi ndiwe. Saka zvechizi musataure masoko anobhotoromwe. Amen. Iwona hana nichanonga ichiziva basatani ndiyo nonga ndiziva. Ndoda kuti mugadzirire zvinhu zvipi? Izvo zvezvo. Munozvisa kuna Tete vagadzirire zvinhu izvo zvezvo. Nezvo zvezvo, nezvo zvezvo. Kumba kwenyu kune zvakadini? Kwamandeya. Kwamandeya. Hey, baba. Mkwasha aripi? Oh. Nyama yavo ngaisatungamidzwa kumajana. Sorry. Ndiri kuda kuti nyama yavo isatungamidzwa kumajana. Nyama yavo ngairambe kuenda kumajana. Izvo zvizi pane jana riripi? Asi musanyanya kuzoita hasha maningi. Handidi vanhu vane hasha because ndiri kudzi. Izvi zvipapa nyaya yekuti ava toti vabereka vana 5 naika. Pavana 5 ipapa poita vasikana kana vatatu. Paita vasikana ndopaifananidzo. Handimunyatsonzwisa. Paita vasikana vatatu, vasikana ivavo vanogona kufa zvisingazwisiki. 1 waenda pasi, umwe waenda pasi, umwe waenda pasi. Zvichiita sekuti juti kana richinge rasvika kusaidi kwavo, hapagoni kuzojambika kwejuti iroro. Juti iroro rinofana kunge richiuya richizondodya zvakare futi chibereko zvavo. Asi itai moyo murefu. Vanoda kubatsirwa Tete. Vangoita moyo murefu. Nguva iyoyoyo zvaita kuti hey, bvuri remufi zvakare ndokuti murume wavo rakaita serakandoomberwa futi panyama yani yavo. Ndokuita sekuti bvuri iroro rinonzi famba uteera kupi? Kumukadzi wani wako. So ndinoda kuti bvuri iroro wakaberekeswa rechirume ngariturwe. Torarama upenyu hwakanaka muna tenzi. Ndinoda kaduri kadikidiki, ndinoda katswanda karusero, sorry handitika. Ndinoda huku nhema
ndinoda zvakare bute fodya yebute ndoda kuti vaturwe nhau iyi. Asi kana nhau iyi yakuturwapo ndinoda kuti zviri pavari zvinofanira kubuda zvichidini zvichindiudza kuti zvoda chi handiti zviite zvakanaka. Zvapedza izvo tobva tapeta dare iroro tosunga zvinhu izvozvo zvasungwa kudaro pazvaendeswa kwazvinoendeswa zvinhu izvozvo zvondochererwa kana mumadhaka zvondotonhorera zvakadaro zvisingazikamwi nawasi zvozikanwa nemimimi vanhu vakuru kuti zvinhu zvifambe zvakadini zvakanaka. Tikadaro tagona. Asi idzi nyora idzi idzodzo dzoda kuti dzingodini dzingosunungurwa. Tenzi vanoti nditaurisa izvozvo ndo mashoko nekutanga nokupedzisira. Ndatenda zvangu. Oh, vana vari kupi? Oh. Ari pano wacho mukomana? Aripi? Sorry. Dai Mwari vatitira zvakanaka mufunge. Dai Mwari vatigonesa. Vasikana vangani? 1. Zvakanaka. Asi ndinoda kuti nyasha ndiwe wababa naye. Ndimi masamusha. Zvamasamusha ndinoda kuti mubatsirane namai. Handiti? Samusha batsirane namai. Zvinhu zvedu zvinotifambira zvakadini? Zvakanaka. Handitauri kuti havasiri mai venyu nokuti unogona kungotanga kupanduka ipapo. Kuti mai vangu vanoita zvinhu zvakadai. Zvimwe zvacho zvinowanikwa mukugara nemukufamba nemukuberekeswa dzimwe mhepo zvoita kusokuti mubereko wako owa chinhu chakaipa chiseko chenyika kana kuti muenzeso chakadini chakashata. Asi chakashata pane pasina zvakadanya paropa rani ravo zvinongoda ngoti vagezeswe chete upenyu hofamba utanga kufamba nekuenderera mberi zvakadini. Tenzi. Ndiri kunyanya kupinda hangu mumba mavo. Dunya pinda mumba. Izvo zvemumba ndezvemumba zvinoda kuti tenzi vatungamiri pesi zvakanaka. Ndo mashoko ndinanga. Ndinoda kuti zvinodawa kuti zvaizita musiyano pane zvinakutaura semabhiro maita semaitwa chiremba apoda kuna mudaro ndini ndaandurugura pamwana saka ndambobuda hangu ina chiremba ina ndiwazi ende handimatomboona ndatombobuda handizoti zvazoisiyana here mukazva handiti wakutsanangurwa teta wakuzvimba wagadzirirwe neduri wazodini kugadzirwa handiti kubviswa nhau yeuroyi haisi yekutsanangura kuti nhau hombesa dzinotsanangurwa kani nachiremba ende hazvina zvabva zvaita sekutsanangurwa kwezvava zvakaitwa handizve chiremba ndiri kukutendai zvakanyanya ariende mberi basa ndatenda Chivai nekunzwisisa kana chiremba vari padhuze nemi vanokubatsirai handiti? Inini ndogara kuwatsomba kana mapinza nyaya yenyu kwamambo ndinokukumbirai kuti nyaya dzipere zvakadini. Ende kana kuchinzi kuna chiremba ari kubatsirai panofanirwa paine media, panofanirwa paine muprisi 1 wamambo. Ndo kufamba kwakadini, ndo nyaya dziripo. Mapedzerwa here kana kuti mune nzara nenyota? Haikumbirawo kuti chiremba pane pauroda kuti waende futi apa pane wakuru wavo wezinata wari pano pane dare rida unzi kwanza waite wari pamwe chete saka ndaandatokumbira kuti vigedzai wambopedzerani nemhuri kana tichinge tapedza wakuru wavo wezinata neri chimwe chikwata chavo pane mhuri yabva mukati machangamiko kwanzi wabatsirwe mhuri iyoyo ibatsirwe iwo wakaungana saka ndoda kutosimukawo neavo titanga tonanga iko
andati chingochipedzera naye inini vana mine zvekubvunza maproducts aya whatsoever kupendera nyaya pandoda nyatsobvunza ndepekuti vanene magutsikana here nezvataurwa nachiremba panhau yekuti inini ndakaromba pane zvinhu zvaizvinoita nemhuri yako pamwe chete natete because zvinhu izvozvo zvagara zvichitaurika ndangozama kuti tiite dare makazoona papi hapana pauzobuda mhinduro kwayo saka nhasi ava vari kutaura vega muri kugutsikana nazvo here kana musi kugutsikana nazvo toenda padare rimwe zvakare because izvi zvinhu zvabuda tatikuda kuzvibvunza eduba asi zvabuda zvinhu zvaane makore zvindotaurika itai kuti gagaka ndinenge ndabvunge ndambokuudzai futi paya paya ndiri uchitotondera ndichiti panapa machiremba ari panapa mangani nhasi 3 ndikati kana paya musingagutsikana pano munenge makuenda panomwe chiremba uri pa umwe mbuya jera uripo futu munenge muri kunzi vanzi muzobve panapa mabatsirika maakuita mhuri imwe chete vari kuti munofungirana nawe kuti uyu akaromba uyu akaromba chiremba inini sekona ndikuda kumbotsinhira zvatinangula chiremba ndofunga ndozvendataura mudaro chiremba wataura wabva aita unga anga ari mondinzwera pakorina nyaya vataurira abvira kuita ese oradatisikoti mumusha menyu mai anga asikarapiri airapa zvaatsanangura nyepa nyenda wabvira utsanangura chaizvo zvaizvo zvirudzoka zvichitsanangurwa kuna tete zvichizinyora murundiso zvakanaka zvizi ndodzemuri kudzoka muchitungamidzwa nadzo kuda kutorapwa mukadzoka muchizvicherekedza marimwe zuro zvakanga zvaita futi se maindozvitaurirwa kwemurudini kwemuri kubva murundiso zvakanaka idambudziko rinoda kutorapwa zvichitaura kuti uyu ndiye baba saka wakapfeka bhachi rei reubaba saka nhau iripo yeseka mese hapana usiri mupfumiba mukadzoka muchicherekedza unoshanda ndakazvi ndinoziva wanoshanda zvekuti tu unoshanda iwe wacho wanoshanda chete kwakubatana zvatsanangura chiremba vanhu wataura kanini right nyaya yangu opo ndeyekuti imimi mhuri wachikomba chiitai maonera pamwe kuti mumusha menyu muende kunojeka but muchiremba achisvika musha menyu ngaatsvaire munyatsonzwisa ngaatsvaire nekuti family inotaura kuti chikomba iyoyi inoda kutsvairwa kuti musare musisina marara handiti saka tiri kukumbira kuti tigare mudare rimwe chete kuti mutsvairo wouya wotsvaira zvinhu zvedu zvotifambira zvakadini zvakanaka ndo nyaya iripo solution yakwamuri nyaya yamaturika kwamambo dare rapindwa mogona kubatsirika tikati chiremba chikatitsvairai mumba mubvise tsvina dzese dzirimo zvikungotaura apa saka imimi muripo handina andakakutaurirai ndichiti kana ini ndisikati kusvika kumusha kwenyu handitika tsvagai umwe chinyi chiremba tatakazvitaura tsvagai umwe chiremba unosvika kutsvaira pai mumusha silekise zvimadzwa kana zvadzoka zvinokuitira modaidza chiremba woenda kutsvaira kumusha tsvina dzirimo dzodini dzobuda nawo ana baba wacho asina kuyewa awo wesawo ngawanga waripo wasikazotungamidzwa vana kunoku chete ka vachitunganisa vana kunyudzisa vana iwo wachitsaraaazviwe imi mukagutsikana neni mukaridya mese imi mukaregera kutaurirana zvamuri kuita ndikuseka hangu asi ndikuonai muchichema madya sadza rezviyo munochema asi handiri kuti muite izvo vamwe vakukwira nekuzika vachiripotera ini mapurisa achini chiremba kwamambo zvekwambo vatichitongi kukwira nekudzika ikambodoripotwa haikoti yobva apo hakuna mayasadza rezviyo maakupenga maapendowns handitika saka ini handiri kuti mupenge toda kuti mugadzirise zvinogadziriswa kuti zviite zvakanaka hai tatenda nguva ndenyu chiremba zvakanaka